28 November azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Vanhu kuzumba makatiparira. Iko zvinezvo vanhu vakuoneswa moto. Imi matodzokera maunochera mbeva dzenyu, makutoita yamuri kuita ikoko. Nhasi kune imwe yaiswa panapa iripo iyi. Yetoda kuti tinyatsoonesana guys. Mana musadaro next time. Ende pamuri kupedzisa muchisimbisana nevanhu venyu vacho imi munenge muchinzi mukushandiswa sestronghold. Ndimi munobuda muchiti titore manumbers takawanda. Pane zvimwe zvamusisi kuzonorizina. But it's okay, muchapfuurawo nemumatauni muchida kuzodyawo one day. Ndozviziva kuti haumboende unotenga mushopu imomo une kadhi rekumusangano kwako ikoko hazvishande. Kunenge kuchingodiwa mari, munhu wese ari kungosangana nechiproblem ichochichi. Nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo panapa yakamira yakadai so. Pari kunzi the Zimbabwean government has introduced a new tax on fast foods such as pizza, burgers, hot dogs, French fries, tacos, chicken and donuts. The extra tax will be paid by customer when purchasing these items. Ukapinda uchida unotenga chero donuts chairo, pizza, uri kuzowedzera some more, ndo kuwedzera mari yacho iwo. Because kudhara tengo zoti iwo ukasvika uchitongotenga zvinhu zvako. Anditi inenge uchitongoza kuti but mari yangu yese mari yakati unongosvika mushupo unotorwa zvinhu zvako chida chakati nechakati. Saka unochiruza kuti alright pandinotenga zvakati zvakati tax yakatopfekerwa zvese kudhara. Iko zvine zvimanje zvatopa chena. Ukati unotenga ndoda donuts mari yacho unozongowedzera pamusoro inenge yakachajwa ipapo. Vatoonesana mapercentage. Ndo zvinhu zviri kuitika. Saka kana kune vanhu vaya vanofarira madonuts, vanofarira mapizza, wakomana ende vatonyatsotaimira vanhu vese vemujolo. This government is broke. That's the current situation right now. Zimbabwean government is broke. Yakabroka kuchoboka chaiko. Saka vari kuda kutanga vatombotorera vanhu mari. Vari kutarisa zvinhu zvezvo zvokuti nzvimbo dzavari kuona kuti okay vanhu vanenge vachitaka kuno enjoy. Like amona chatanga chaitika vatanga vatororera 10% kumunhu awina betting. Ndobva vaona kuti aiwa iwo pono wina betting uchada kuenda uchispoila vanhu uchinodya nebhebhe rako. Saka vakurova imwe 10% kuwina kuwaita vokugarira kuchikafu. Podo unotenga tukafu bvorova futi imwe mari iko. Ndo the way vakutotanga kutoreza nayo mari izvezvi. Hurumende yakachoboka kuti iende kunokwereta kune dzimwe nyika anenge ari ma1 bosi kwanogara kune zvikwereti kudhara. Makazvinzwa kuti China yakatora kuti zvekuhwange zvitongona zvichidzima zvimanikini zvenyu zvekuhwange zvimagetsi zvenyu zvekuhwange tochidzima chinikini bosi mune chikwereti chedu imi. China yakabuda ichizvitaura zvese izvozvo. Saka manje kuti vadzokere vanoti kuChina tikukumbira imwe mari panenge pakaipa bosi chikwereti manje chinenge chagarisa chatokura chikwereti chikuta kuchemberera chirimo. Wobva wangoti zano ndiripi ngatingowedzera zvimatax zvirimo mu. Tingokuisirai zvimatax zvima policies. That's Zimbabwe for you. Mumwe ari kubvunza kuti kana ndiri venda ndichitengesa madonuts or hot dogs vanonditsoma zvekudaro here? Mavenda magara muri pama1 because iwo uchazoonekwa kuti anti vari kuti toda urikutengesa hot dog, urikutengesa donuts, urikutengesa chii. Zvinhu izvozvo zviri kunzi pachiswa tax anditi. Iwewe wacho uchatanga kunetswa nenyaya yekunzi uri registered here. Ndo problem one uchatanga kufeswa nayo. Musititi magara imi hamuna peace nekanzuru. But unochatanga nyaya iyoyo uchatangotanga kunzwa kuti hot dog ari kutengeseka zvedzungu mustreet. Ndo kwaya kutoenda nyaya yacho. Musafunga kuti vakapusa. Vanenge vachizviziva. Wotanzomwa kuti ndachimbomhanya nemadonuts but madonuts akusungisa. Unoziva nyaya dzedza dzinongoitika. Chakati chakusungisa, chakati chakunetsa, ndo kwainoenda nyaya yacho iyoyo. No one is safe. Hakuna munhu anosara panyaya iyoyo. Musambonyeberane zvenyu. Mese munokwana. Size yenyu inenge yatogadzirwa. Magadzirwa size munhu wese. Mese munokwana. Iwo uri kutotengesa wacho. Nesu tuchazokuda kukutengera kuti tizodya. Kana tambosangana mustreet obviously iwo havana kumwa nchaja extra kana ukuzoti wangu wana nchaja extra pachi donuts racho ndo wari bigere. But mawane enyu aripo obvious. Havakushairei plan ndo zvinhu zvandiri kukuudzai. Havasati vaibudisa plan yacho but chibva imazviziva. Because imagara kutonzi unzi uri kupinda mustreet uchitengesa zvinhu izvozvo. Usiri registered usina chinchi. Utori pama1 kudhara. Chivenda chagara chichitonzi iwo utori neyako kare mhosva kare. Saka munenge makutongotsongonza. Uri kutengesa madonuts vatokubata. Ndo nyaya iripo. Umwe kuti won't be surprised if the minister wakes up tomorrow and says, "Oh shit, I'm sorry, I forgot there is now 12% tax on funeral contributions." Mango mashoko ari kubuda kune vanhu. Akomandanga anozviita. Ndimurambire. Totenga hedu zvikwanisiro tobika tega kumba. Zvinogonetsera hapana chinonetsa apa kumba kana zvese zviriko. Mamwe mashoko ari kubuda. Hopo chingona ari kuti the Zimbabwean government is so broke that it has introduced an extra tax on pizza zvese zvakutora nyaya yekubroka kwawo. For sure ndo nyaya yatatambotaura nezvayo. Vanhu vakabroka zvechokwadi.
pakashata vakomana. After all those years of Oxford, the best this professor could learn was how to squeeze the life out of an already starving and over taxed population. Despite all these taxes, hospitals still lack medical equipment and the country continues its downward spiral. Uyai kamudefend vani uyai mudefend. Today I'm ready for you guys. I'm ready. Mafacts acho ndakatozarawo zvangu because tikungofocusa neiripo yoyi. Ari kudeliver, ari kugadzira machinji, ari kugadzira maroad, akabroka. Pamwe ndozvakambrotsa, ndozvamukutaurere. Are you saying kuti ndozvakabrotsa government yekuti because zvese aigadzira maroads amukuningirira nayo samukutaurere? Because kana muri kudaroka, let's go to waterfalls. Ngatisambomireko ndimhanyirira kumberi kuti ngatimboenda waterfalls timboona kuti mapotholes board akaperero. Tichipedza ipapo topinda kana kunana Mufakosi, tinongota kunhonga, hatisi kutombopinda kwese kwese, tinonhongerera. Toti handi kukambuzuma, tinongota zvekujuma. Toti handi kana kuGrenview, kurise ikoko, handi kana kushow kunze. Handiti muri kuti yakagadzirwa, handi kana kuzvimbo kana sekuma Sasa Park, handi nzvimbo dzese idzodzo tinonyatsoti because imi muri kuti maka zvemafacts epaground ndichokudze kuti muri kunyeba tobva tazoweka mapercentage ekuti muri kuti kwakagadzirwa kwacho kungani. Kunopedza zvimwe aiwa it's cancel ndo iri kuzodai so city council takatota kuti city council zvakafanira kuti hatitorina city council munyika. That's the honest truth. Makatanga kuti city council yemutown haisi yeZanupf inoranwa neopposition. We don't care. Chatikutarisa ndechekuti zvinhu zvese hazvina order. Takatotaura ndivo vacho chero vari veopposition vari kuranda vari kutotadza futi. Vari kutoita nyika iende upside down. Hatina munhu watakasiya panyaya iyoyo. So musazove muchiti ayewa but imi makazoti muri kuzo ayewa. Umwe ari kuti so the government looked for things that people do and buy a lot and then decided to tax those things. Obvious. Chasara kuenda patouchline pane pakamira vanasikana vanenge vachitengesa zvavo manheru vaya. Wosvika ipapo votanga kutoti muri kuita sei, muri kutengesa. Alright, zvamuri kutengesa izvi tichada kuti munge mune swipe machine nemunhu kana kuti uchange uchibhadhara tax. Alright, zvamuchose kuti ngoti iwewe hazvina basa kuti waona customer kana chinhu ndokwa zvichatozongopedzera zvatoenda because what more zvichimboitika kumwe kwesoko zvozotadza ngo guys, I'm telling you, watch the space, uchazviona henyu. Overtaxing the proletariat who spends less than $25 per day is a clear manifestation of a failed economy and its handles, which is the government through the Minister of Finance Mthuli Ncube. You need to learn from others. Zimbabweans don't deserve this. Inini ndakataura kudhara ndakati maZimbabweans hato deserve the whole system yese zvayo. Musataura vanhu ivavo ende musi uno apa makati ayewa imimi manje ndimi musiri kutoziva zviri kuitika imimi. Ministry of Finance iri kutoita zviri right, yakano introduce zigi kuti inogadzira economy chinji. Muchiri kwera omana dzokai futi bose makangoti yanga nyaya zigi kapepe dzokai futi mutaure nyaya maitaure maiti zigi kudi nyaya zigi takati ngatinyarare nayo because tozotanga turi kuandamina mari yedu yenyika isusu. Asi kana mega chokwadi mune makuchiziva ukatinyasori puwa chacho vese muri kuti zvizo makaripuwa muri kufinyamisa kumeso mari yekuti inongodai so ingorekera ingonzi 40 something percent ingorudona ngoti bwa. Hatitauri nezvazvo hedu everyday but nyaya idzodzo guys zvimwe zvacho zvoda kuona mega. Now zvakuma-taxes apo aya ndokwa zvatove chasara kungonzi dhila wese bozi vandimi zvemukuzviti vamwe mukuzviti muri madhila kabo mune makanyarara vamwe muchiti bachi vanhu vese vachisangana vachibatwa 1 imimi mune makanyarara muchizviti muri madhila vamwe vedu ipapo indiri dhila uchapedza ngonzi right munhu wese chese unongofanira ngone chinoratidza kuti kubhadhara tax pachabatirwa kana pachatsvakwa kana chikadhi chekuti chinenge chichifamba chichiskanwa kana kutonzi wakabhadhara tax. Unopedzera kutobhadhara so tax yekurarama uri dhila kana vantu kumabasa magara mune imwe munobatirwa saka vasina mapayslip yava inongonzi right todai kugadzira yemadhila every dealer kana kuti kwese kwamuroda unodhilira kwacho ikoko chero kati ndikutengesa chakati chakopedzera kuti chero unoda kutengesa chinhu chero second hand chero vanoti uya kunokusiya something
koza ndivari broken mari yacho vanenge vachiiwana kupi. Anyway, ndo patongwa nyika yenyu kusvika ipapapa. I don't know guys kuti nyaya idzi munodzionawo sei. Ainini ndangouyawo panapa kuti ndikuzivisei zvinhu zvirimo paground zvinhu zviri kutoitika. So you tell me what you think in the comment section. Ndo nyaya dziripo, ndo ma updates aripo zvamanje manje. Ngatisangane mu comment section, ndakatokumirira imo.